Hi, Smelly. Yekugadzira varume amusoro kuti ndazoona live yenyu chachimunya. Munogona henyu kushare nemadhayaris asi musaplay voice note yangu in case pane vanogona kundinzwa. Munongosummarize sezvamunosimboita pamako kana vanhu vapedza kutaura nyaya dzavo kuti munhu asiri kunzwika musha. Right, saka pane akataura yenyimo mirai ndikuexplainera kuti inoshanda sei ndakamboitwa ende ikatoshanda like that other caller said kuti zvimwe zvinoshandira vamwe zvimwe hazvishandiri vamwe zvinongosiyana zvinongoendawo neropa. So yai nyimo zvainoita kana vanotaura vakutaura vanoti ndo yanga yakaitiwa iri very common inobuda nepamozambique kumachangani. Kana vanotaura vakutaura inonzi even Mandela ndo yanga akaitiwa naGraca Machel. Saka zvainoitwa iya kunotoriwa nyimo dzakabviswa makanda nyimo yakaoma kunotoriwa 12. Saka nyimo idzi dziri 12 unodzidzinwe semapirits. Handiti kwete kutsanganisa sadza kana kuti chii kutodzidunga chaidzo dzemapiritsi one after another uchimwa nemvura. Kana uchingopedza kunwa sadza rako rinenge riri ready unonzi dya sadza rakawanda stere kwapedza unwa a lot of water. So kana wadero manjeka uchazotoita dhodho. Dhodho riya warita unonzosa ritire muchemba ritire kana pacardbox pabepo panze samwe unozotokonyora uchiritokonya tsvaga nyimo dzako hadzigayiwi dzine dzisina kutsengiwa remember unenge wangodzinwa saka dzotobuda dzakaderwa hadzitombogayiki dzinenge dzisina kana even kubva ganda saka unotodzitonongora nekatanda udzotobva pape wodziseparate wodzipisa mudhodho wodziverenga unofanira kuona dziri 12 dzakakwana dzakadero wapedza wodzisuka kana wapedza kudzisuka unonzi chidziomesa unodzirega dziri pazuva dzooma kana dzaoma wodzitora wodzikanga after wadzikanga wodzikuya into a powder kana yave powder iya ndiyo yanobikisa nayo chikafu chemuromo wako unotisakaita panyama unoita sespice kana muchiona chicken kukota chicken yako kumarinate chicken seasoning your meat unoita nepowder iyo iya kuiisa sespice muchikafu muya unoisa powder yenyimo dziya handi muri kuona then kana wadzibika murume wopedza kudya aiwa makeke kutaura chokwadi inini hangu ndakazviita and kakariwo kamuzulo kakari kabhenteni kakari kadiki kwandiri ne4 years kakanditambudza kakandibarika rako kasina kuroora but munongoziva zvachomahuri zvokuti anenge akazvarisa mwana pakazvarisa mwanambo aine hobho vakadziwo usingatomboonekwi because mwoyo 2 vaishandisa mushonga saka vaigara vachinetsana vese waitoona kuti ndo vari pamberi ina handitomboonekwi sechinhu kana ka1 saka ndakabva ndamushandisira izvozvo hauna kushanda immediately I'll be honest because I think that was in September pandakaita izvozvo zvenyimo handitika munhu akabva atombodzisa pia mufunge zvekuti ndakati ndakuya munhingirikini nyimo dzangu zvakatora time kuti azodya because anga asingauye kawandiri ndakatozoitawo kutoredza kutonyebera kuti aiwa ndaita problem ndikumbira uzondibetserawo chichi kubva auya bva ndamubikira ndikaita kudhoza kumarineda nyama yacho kwakunoti fried rice kubva ndanyunyurudza imomo ende vanobva vati kana achitodya murume kana uchitogona ibva watora nespoon uchitomupota uchichimudyisa serudo uchitora chicken iya uchitomisa muromo senge serudo kana iwo ruziva tiri kutodisha uri kutopfuhira kumunhu wako saka akabva adya simeli adya zvinhu zvezviya akambonoti akazoti adzoka handidi kunyebera hai that was in 2012 up to now handichiri kuJoburg time iyoyo sizimeli murume handazombodzokerana naye but ndikakudzai kuti nanhasika chimuzuri chingoti wema ndiri chiriko kuSouth Africa ukoko ndione kuti udofu hwachona chinhu chine mabhizinesi acho electrical company chine mari yacho but zvaindinetsa kutika kana kuti ndichipe stonyeni lalula chisingaizi chimwe ndakapedzera kuti nacho 2012 madhezi aya ndaichiridza tichidya nyimo dzangu ndopa ndakapedza kuchipalulalula but ndikakudza kuti up to now sisimelika mari chaita kudurura mene apa FNB andaitumirwa nayo mari ndaipiwa zisimele chaiti chikatoda chero kuya kumba zvatokuti handehoseya yako motikari yakapaka kachoenda newe padhuze apa utonoroverwa shopping onzi nonga zvaunoda chine chisunda troli uchikanda zisimeli kungoti chakati chamhanya unofonerwa ndinokuda airtime ndichitengerwa pa inini ndinoita foni zvemacontract zvezviya fiwo chaiyo mumotikari
chaigona kungoerekana changosvika pagedhe chobva chauya chobva chati handirini hari ndiri kumhanyira kubhizinesi rangu kaiko kakati kwakati how far is a few hundred ndinokudirira kana ndikati afikawo yakazara chobva chakuti chatokuti iyi mari wosara unofilisa full tank ndikatoti kana tengi riri muhafu chabva chati 100 chondosvika chokuzadzira tengi chobva chakupa imwe chose chakutengera macdonalds chapedza choenda chachakundiratidza rudo zvaisaita pataidanana apa kumashure sandaita zvenyimo kumashure kusandaita zvenyimo simeli munhu yanga asina rudo nei ndasani ndakambodya kana sendi rake zvandaingoitwa chete kungoya munhu oita lula oenda zvapera kana wokundivhunduka kana kuita sei but apanga kuchiro ndikangobata foni ndaiti ndikabata foni kana ndikangotomera meseji ndikatisaona aibva abata foni otofona apo mama anototiratidza rudo tobvunza kuti pane chiri kunetsa here random messages sei ndinokuda anga akuitawo hanya neni handiti muri kuona kana kutospenda time neni anga akutoya munhu uyo kutoti kudhara before ndaita zvenyimo munhu anga asingabatiki simeli aigara nguva dzese anenge achingoti ndiri busy chete aigona kutoita appointment kuti am coming over waiswera wakarinziswa simeli munhu hauyi ukazomufonera foni yatodzimwa akada maigona kurangana kuti am taking you out hande tinosangana pakati time iyeyo my favorite yanga iri spare tobva tatadza kusangana kuspare na1 o'clock for lunch am taking you out ndaisvika muspare muyamiya sisi simeli inonzi table for 2 ndogara munhu angauye haangauye simeli ndaigara ndogara kamunhu kana kuuya wozoti kana wakufona foni yatodzima usafunga kuti achakuti apology ukazotumira meseji uchimubvunza kuti haufa ukadai bva ndibloka kana kuti aingotumira meseji ubva kuti angina sikati salendomini waudhina so nesidhina wena but kubva tazongoita zvenyimo izvozvo simeli kana nanhasi ndakazoya kuno kuamerica sina nhasi ndiri kuno kwacho neikoko handiri kukachinja namba whatsapp inodza macontacts ako kuti munhu ane namba yakati ndinambomuonenge nundi ndakangouya izvozvi kutaura kudai ndiri kutomustopa ari kuda kutouya kuda kutonetsa kutoya ndakatomudza kuti akuti uye uno ukachoneka kwete kuya kuzogara anoti handiti zvokugara kunze ina very stable in south africa but zvekuzondishanyira zvaizvi handiti muri kupaandastenda ngemunhu uyo kuti ari kure ikoko ndini ndinotongomavoid ndikakudza kuti lula munhu uyu takaipedzisira september 2012 so zvenyimo zviya zviya zvinoshanda dzisina zvazamboitwa kutongodzidero izvo zvazviya zvandakudza iresipi yacho nezvinoshanda and then the other recipe irikoka kune zvinowanikwa mumashopu emujoburg kuma-indian shops kwakuya zvavanoti the big 5 saka kane kangori kapawanda kane kari kabhodhoro kadiki diki vanoiti ibig 5 yekuti wakapiwa unosvikonzi unotora unosvikopara makusenza wageza mazino unopara tsvina iparuremi pako abhanditi wotora tsvina woisa apa wotora tsvina yemunzara dzako woisa apa wotora tsvina yekusitonyeni kwako woisa wotora tsvina yepasi petsoka apa woisa h5 kwaindei paiko ndichagoziva because vanoiti big 5 kana wapedza wozvisanganisa nemishonga zvezva nemishonga wanenge uri mukabhodhoro kaka wozviuza kumubikira munhu iyeye ozodya chikafu chacha kana zvitogona futi vano zvinopota zvitomudyisa senge rudoka iwe zvitoziva ko metse dzako dzauri kutamba zvinoshanda futi izvozvo ndakambozviita ipapo ndatozoramba nemuzuru about 6 years ago ndikazodanawo namo baba aino mukadzi wavo chingoitawo zvokungofara ndanzi ndoda kuita barika ndoda kuroora saka failo kuti kumukadzi mukuru ndokumukadzi wavo ndokwavanga varekera apa ndichinzi ndoitwa barika but ndisiri kubatwa zvakanaka ini zvingatondinetse kubva ndangoti apa ndaenda kumamborevita ndanzi mai guru vanobata-bata vakaitawo zvakati ndibva ndangoti nerega nditambawo dzangu ndopandakavaita zvangoenda kuma-indian shops ndikanotenga ndangosvika ndoda kulungisa ndodha yangu anondinetsa ana rudo neni chichiyo kubva ndaita saizvozvo zvazvakaipira manje zvezviya munhu iyeyega unosara uine solta kutaura chokwadi because vanhu vaya vanozonetsa kuramba saka ita inini pandiri pandogona kuti nditorere masoltais maviri uyuyu aida kundiruura uyo uda kundisabarika nechiya chimuzulu I don't know kuti solta inoshanda here kana zvingori ku1 side because ini kusaidi kwangu vese vari 200 handivanzi kuti handina basa navo handina rudo neavo handitombovanzi kana ndotobata rafu but iwo andasingengati wavabatira rafu vanenge vachingoita tekiteki chaiyo saka chero baba yavo vakabva ndakazoramana navo najanuary of 2018 but ndikakuudzai kuti nanhasi zisimeli baba vakachero ndikatukudza kuti takandopa takapedzera kuona najanuary 2018 yosvika nanhasika asi tekiteki yavanoita neni yachoneka
ivo kwavari ngati hatina kumborambana zvekuti mazai kutanga ndakatanga ndaitukana kuti siyana neninga takarambana 1 kutowadza kuti ndaane umwe munhu ndichitawadza madhotcom angu ese kuda kuvasvotesa kana shungu simeli nongo chingonzi my wife hani my love vanoita tekiteki zvindiri kundiva ndotoshandisa zara navo kumusha because kondoita sei ivo kana vari kuita utekiteki neni ini nekutoti neni saka nongomushandisawo munhu because ari kuzviita available ndii unti muri kuona saka ndangoti wamhino munogona kushaya nemadhiaries if you want to, but please don't play my voice note because ndogona kunzwikwa neanenge vandinzwa.